Baby. Mira kanda kutosvika kan terera unzoona problematic aka. Kombe terera kan baby nama. Kombe ndandira nditika. Yanga kumaiswa nemudhudhu mapurisa. Ibonda kutosvika donora. Ndakutosvika ndobva pana forza pa 2 minutes. Don't worry, I'll make it up to you. Ndakutosvika. Ibo. Aish. Kudzi. Talem. Yes. Hey, sha. Kuneo kadzoka rini? Enda usimba dai. Kweo kusimba kuta kufuta. Ndasimba here. Urisi. Ona haiti. Yavuma newe. Shoot. Aba tusandidaro unoziva. Tenda. Hayi wakana Facebook yangu kana pa ongosiyandidaire. No, ona zvakaitika kakungo ndakaita chi kuside uko. Ndakandatadza kuaccessa Facebook yangu chichi WhatsApp ndakachinja namo. Aiwa Talem ndisandidaro. Ndo maruluzira ndikaita connection newe yayi. Ndichamirira ndichakuzova nekuti ngosirumbori kunoko asi wangombori ujoza amaende ngwenda ma onion chisimba simba chichi kudyei sadza iroro nice you're looking kana neni sha I think we should just start from patakagumira sure we should link up zvekutoda tongokontinya nechi nekudanana kwedu kwati atichiti handizi ekukontinya nasanzikuita zvemapictures mafanze chi mafanzi angu kandi ndakangokontinyewo zvangu nezvandaita pafacebook zvezve waiti ichi pafacebook ndaingoactawo ndichingovoiza ndaingoitawo mavlog sikanondizira kutiktok ndioferera kuri patiktok iwo ndowefani isusu uyu mukomana wangu aiwa iri bhebhi rangu I think mapictures ukambata any other day nasi I think she's busy mastreet kid emuharare zvaanoita ndandibirwe here ni unotobirwa shamari wangu wakalusa paya sikumusha kwenyu dzakasimuka